Chitsauko chechitatu chaGenesisi. Kuidzwa nokusateerera kwavanhu vokutanga. Zvino nyoka yakanga ina mano kupfuura mhuka dzose dzesango dzakanga dzaitwa naJehovha Mwari. Ikati kumukadzi, Nhai, ndizvo here kuti Mwari wakati, Regai kudya miti yose yomunda? Mukadzi akati kunyoka, Tingadya hedu michero yemiti pamunda, asi kana iri michero yomuti uri pakati pomunda, Mwari wakati, Regai kuudya kana kuubata, kuti murege kufa. Nyoka ikati kumukadzi, Hamungafi zvirokwazvo, nokuti Mwari unoziva kuti nomusi wamunozvidya nawo, meso enyu achasvinudzwa, mukava saMwari, muchiziva zvakanaka nezvakaipa. Zvino mukadzi wakati achiona kuti muti wakanaka kudyiwa, uye kuti unofadza meso, uye kuti muti unodikanwa kungwadza munhu, akatora michero yawo akadya, akapawo murume wake, akadya naiyewo. Ipapo meso avo ivo vaviri akasvinudzwa, vakaziva kuti havana kusimira. Vakasonanidza mashizha omuonde vakazviitira nguvo. Vakanzwa izwi raJehovha Mwari achifamba mumunda kwotonhorera madekwana, munhu nomukadzi wake ndokundowanda pamberi paJehovha Mwari pakati pemiti yomunda. Jehovha Mwari akadana munhu akati kwaari, Uripiko? Iye akati, Ndanzwa izwi renyu mumunda, ndikatya, nokuti ndakanga ndisina kusimira, ndikavanda. Iye akati, Ndianiko wakuudza kuti hauna kusimira? Wadya kanhi muti wandakakurayira kuti urege kudya? Munhu akati, Mukadzi wamakandipa kuti ave neni ndiye wakandipa zvomuti ndikadya. Jehovha Mwari akati kumukadzi, Chinyiko icho chawaita? Mukadzi akati, Nyoka yakandinyengera ndikadya. Jehovha Mwari akati kunyoka, Zvawaita izvozvo, watukwa kupfuura zvipfuwo zvose nokupfuura mhuka dzose dzesango. Uchafamba nedumbu rako, uchadya guruva mazuva ose oupenyu hwako. Ndichaisa ruwengo pakati pako nomukadzi, napakati porudzi rwako norudzi rwake. Irwo ruchapwanya musoro wako, newe uchapwanya chitsitsinho charwo. Kumukadzi akati, Ndichawanza zvikuru kurwadziwa kwako nokutora muimba kwako, uchabereka vana uchirwadziwa, kuda kwako kuchawa kumurume wako, iye uchawa ishe wako. Kumunhu akati, Zvawakateerera inzwi romukadzi wako, ukadya muti wandakakurayira kuti ndichiti usaudya, zvino nyika yatukwa nemhosva yako, uchadya zvibereko zvayo nokutambudzika mazuva ose oupenyu hwako. Ichakuberekera minzwa noutumbambeva, iwe uchadya miriwo yomusango, uchadya zvokudya zvako neziya rechiso chako kusvikira uchidzokera kuvhu, nokuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruwa uchadzokerazve kuguruwa. Munhu akatumidza mukadzi wake zita rinonzi Evha, nokuti ndiye mai wavapenyu vose. Jehovha Mwari akaitira munhu nomukadzi wake nguo dzamatebwe akavafukidza idzo. Zvino Jehovha Mwari akati, Tarirai, munhu wawa somumwe wedu, zvaanoziva zvakanaka nezvakaipa. Zvino zvimwe ungatambanudza ruoko rwake akatorawo zvomuti woupenyu, akadya, akararama nekusingaperi. Naizvozvo Jehovha Mwari akamubudisa mumunda weEdheni kuti arime ivhu raakatorwa kwariri. Naizvozvo akadzinga munhu, akaisa makerubhi kurutivi rwamabvazuva rwomunda weEdheni, nomurazvo womunondo waimonereka kumativi ose kurindira nzira yomuti woupenyu. Uku ndiko kupera kwechitsauko chechitatu chaGenesisi. Tinotenda. Mwari akukomborere uye musheyewo nevamwe. Mazvita.